Hello, Mure Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Tiripo panapa chivhiti-vhiti patokugira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Kuti kana pachinge pane chinhu chese chinenge chiitika muZimbabwe, tinomeka sure kuti chinenge chiri panapa paZim Reality ITV kuti Mure Zimbabwe muziye zvinenge zvichiitika. Muzuva ranhasi ndina baba wandinawo, pane nyaya yavainayo yavakasangana nayo mukati muupenyu hwavo. Wandifonera kuti DJ Sparks ndizoda ndimbotaure nemi. Ndikati no problem baba, rege ndiudrive ndiuye ipapo. Nyange patinenge tiri ipapo, nyange takasangana pasi pemvura, tinongorekodhera ipapo. Nhasi tiri mumota, ndomandi kuti nditaure nababa. Chakakosha hapasi patiri, asi chakakosha ndechekuti tinzwe nyaya yavainayo kuti zvii zvaitika mukati muupenyu hwavo. Makadi zvini baba? Aiwa, ndiripo. Makadiwo Changamirongo? Aiwa, isusu tinofara. Baba, ndikuzoti pane nyaya yaminayo yamuda kuudzwa Mure Zimbabwe. Asi before musati matanga kuti nyaya Mure Zimbabwe ngode kuziya kuti zvoni mungaitwa ani uyezve nyaya yenyu yakamirawo sei? Okay, inini ndinonzi Jacob Chimuti Chaoma, right? Ndiri munhu ndakaberekerwa muno muZimbabwe, right? Asi mukutsvaga ndakazoyambukawo ndikaenda kuMozambique. Nyaya yangu yandakaita ndeyekuti ndiri kuMozambique ikoko ndiri munhu ndakarwarirwa nemhuri. Ndakarwarirwa nemhuri yangu, mukadzi, vana vakafa nekuzvimba matumbu. Asi ndega ndakazoda kuona nekufunga kuti pamwe urombwa here, nemunhu ndaita basa reun'anga ndichitobatsirawo vamwe vaiuya ikoko kuMozambique. Vamwe vaitobva muno muZimbabwe vachiuya ndichivabatsira, asi zvangu ndai zviri zveurombo. Right. Ndada kubvunzuka kuti maita basa reurapi neurombwa, mune muchinyatsoita sei chaizvo? Nyaya yekuti unoendawo kune imwe un'anga yokupawo zvinhu kuti shandisa wakadai zvichibatsirikana. Zvakafanana nemi munogona kuuya monzwa kuti munhu akadai anorapa, monditaurira dambudziko renyu, ndokupaiwo zvinhu izvozvo zvinoti zvinokubatsirai, asi ndichishandisa neurombwa. Saimba mairapa maishandisa chii chaicho zvakaminazvo mimi zvamaishandisa? Inini zvimwe zvandaishandisa ndainge ndine kunyanya musoro weGora, yokuti unondondituma kuti fembera munhu abva pakati arikuda kuti zvakati, zvaindiudza zvinhu izvozvo. Right. Wakati ndimberi nenyaya yekuti chii chakazoitika pamberi? Chakaitika pamberi apa chishamisa ndechekuti ndakaona mhuri yangu ndiyo yakatanga kurwara. Mhuri yakarwara kutanga kuvana vachingozvimba matumbu vachifa, uya kune mukadzi wangu achizvimba matumbu achifa. Zvadaro ndakangoti pamwe maybe urwerewo hwangodi, asi ndiri ipapo inini wacho hazvina kunditorera mwaka kana kuti chii. Ndakabva ndarwara futi zvekuzvipa dumbu nekuondoroka, zvimwe zvacho ndaitokutorwara kwemazvimba makumbo aya ndaitozvimba. Asi pakauya kune umwe aindibatsira, vandaibatsirana nawo, vandaitorapowo inini. Ndakati sekuru, vaingonditiwo sekuru semunhu ndaishandira ndiri muMozambique. Ndiye akanditi madi mambozama tina vamwe madzibaba uri kuZimbabwe, ndikupei nhamba dzavo muvafoneri, vanogona kukubatsirai. Ndikangoti kwandiri ichi chishamiso chakaitika kwandiri. Ndakavafonera madzibaba ivavo, ndobva watotanga kutondinhonga zvanzi wewe ndishondikuona uri kurwara une zvakadai nekudai. Vakangondibatsira pafoni pavo madzibaba avo, vachizviti ndo madzibaba moze here, vachiti chii. Havana kundipa nguva zvanzi izvozvi zvandati kuitira ndaona wararama. Uyezve vakandizivisazve, ndingori papo vakandizivisazve kuti iwewe mai vako ndiwo waunogona kunge uchibatana navo zvishuru. Una baba vako ari futi kuMozambique ikoko, wanitorapa ndonganga hompei imomo muMozambique. Vakandipa gwara kusvika ndikanovaona baba vangu ndikavataurira. Inini
changu kutenda kuna madzibaba ndo chaita ndipinde muno muZimbabwe kuti ndararama no matter andangu mhuri ndandine zvinhu zvangu zvandinazvo pfuma yangu yakaparara zvimamotawo zvandinazvo zvakagwadama pasi kuti nono samushonga muchinawo here chakazoti zvinhu zvese ndakadzida madzibaba ndisiye pasi handisisina chandiinacho ndosaka maona ndauya kuti nditende madzibaba avo vakandibatsira. Alright, asi makasangana baba makazovaonera vakati chiwo baba pamusoro penyaya dzekurapirapi? Baba havana chavakada kundipikisa sezvo yanga iri iwo nganga hombewo wachiti ndine urombo mwanangu wakanorombawo zvirombo zvako usingazivi kuti ndiriko handitika. Asi baba ava nanhasi vangoti aiwa mwanangu unorarama iwo ndiwo vari kutoshandira pazvinhu izvi chandinokosha inini kwangu ndakutofunga pfungwa yekutoti dai ndanamata hangu ini zveun'anga handichada. Madzibaba wakandibatsira ndinochema kudai madzibaba wakandibatsira. Zvandakaona pafoni zvinhu zvinoshamisa kubatsirwa pafoni. Inini ndega wacho wandaiti ndinorapa handairapa munhu pafoni vomwe foni ndandinayo vaitondifonera wouya wotaura dambudziko rake kana ndokufembera nechimusoro chegora chandaishandisa ndobva ndakubatsira ipapo. Asina madzibaba ndakaponeswa through pafoni ndosaka maona ndauya kuti ndivatende hangu. Aiwa, ndoda kutenda nenguva yenyu yakanakisa matsanangura nyaya yenyu yamaisangana mukati meupenyu hwenyu. Mufaro wangu kusangana nebaba nekuti vanhu vazhinji vanoramba kuuya kuzotaura zvavakasangana nazvo mukati meupenyu uye zvanhu vazhinji vanoramba kuuya kuzosheya nemhuri yeZimbabwe. Aiwa, ini kana kuchema ndinochema madzibaba vakandibatsira ndakabata zvinhu zvinotyisa but ndapona nekuda kwaMwari Mwari ariko. Aiwa, maita basa baba nenguva yenyu. Aiwa, ndinotenda muri Zimbabwe ndina baba wandinawo panapa vanga vachitaura dambudziko ravo nezvavakasangana nazvo mukati meupenyu. Vari kuti ivo dambudziko ravo vainaro ndekuti vakanga vaenda kuMozambique vachitira kuti vatsvage kurarama vane n'anga yakavapa mushonga yavapa mushonga vachibva vatanga kurapa nemushonga iwowo. Saka vachirapa nemushonga iwowo mhuri yakatanga kuzvimba dumbu, dzimai vana vakatanga kuzvimba dumbu vese vakaparara. Zvinova zvinhu zvaikonzerwa nemushonga wanga wakabata iwowo. Then vakazoudzwawo nemumwe munhu wekuziva kuti dai vabata madzibaba mhoze. Saka mukuburikidza namadzibaba mhoze vakataura navo pafoni vakazobatsirwa vakuzvimbawo dumbu. Now ndo vari panapa kutaura kuti zvinhu zvangu ndakasiya makumbo nemakumbo anga akazvimba nemakumbo nemakumbo anga akazvimba zvese ndakabatsirwa namadzibaba pafoni. Aiwa, saka muri kuwanzwa vachitaura. Saka muri Zimbabwe da kutendai nekuramba muchingoona mavhidhios edu nekuramba muchingoya panapa pachinge painewo vakasununguka vakuda kuzobatana namadzibaba mhoze vatipa nhamba dzavo, nhamba dzamadzibaba mhoze ndo dziri kubuda pascreen apo. Munovabata, munovafonera ipapo, then kuchinge muine matambudziko akasiyana siyana mowana rubatsiro, mowana kuti mubatsirike. The reason why tichita maprograms it's because ndoga ndichidzokorodza. It's because kune 1 2 3 4 nematambudziko asikuziva kuti matambudziko ainawo otizira kupi asi vari kuwana rubatsiro. Saka zvakakosha izvozvo. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Thank you, muri Zimbabwe. Attend.